Philip Chiyangwa. Visa. Visa. Wafeka wafuro. Sushiti idife. Ujita nge msebo wakabaya nanga. Visa. Visa. Mitututu yaka indira mahara. Visa. Mitututu yaka indira mahara. Zanu ino usipa. Idife. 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 Mujimonya mromo pe. Ya. Kadumbu kachita nge kahanda kawane duri. Nasu uripi. Wajikiwa pe ma primary. Chau suna duri useless. Choko adio Philip Nganda mparamendi kuneta 5 years. 5 solid years. Usina kumbuburiza kana shokori noti dua. Aijiji yetu chaijiji. Hauko nichuru mkweri na Philip. Azmo zvinotopota kufana tichimbokufudza 5 years vanhu vakakusarudza kuti kwaita MP wavo unorati kwaengo uri MP akwa Zimbabwe hakuna zvichemo 5 years so Philip unotoda mwachinda kuparliament uko iwo unoenda nefoni nemapono mungu wangu tsikidzira kuda kuchiona mapono so. Dogwa MP, do you know what to render regulator MP? You go there and represent people and discuss and make bylaws. Kwete kuno vata opedza fenda zawaita ongoita kuinga nopi nema porridge nema susu kuma poto ndoko waona wamira chaizvo katumbu. Naifidzi. Ne uyu wegamarese, we zita resexu. Anza. Uyu wezita resexu. Segesai. Mai pindura sina mai imi mchifunzi wa imi. Pindura sina so. Mchifunga wadi munura mbamuri oho. Nazma shipu wane zani. Puh! Kufuri wane zani zema ziwa so. Ahapa tuwakandi na kizatifiza. Hafiza wakandi ura. Pitututu ya kati na mahara. Don't buy people. Unongo shiku wamari yako mahara. Buru mengu attack. Chawene munu we Zanu. Wanewe Zimbabwe kendu kuzitorai. Kanguona munu ane zungu wa yaka zunga ila uya. Anonda kukupaisu nzuku kutenga inazo. Munu yeye anaka he has got nothing to offer. Musa ita so kutengwa. Ende musa ita shungu nejishasha vila chuta kukamuchila so kupiwa ni kutengwa. Unziru wa hii development. Mukwanise kuzviitira sevanhu. Hakuna kurasiswa chiri muchanza nekuda kuombera. Development ndiyo yamunovhotera ma MP kuti vaende kuparliament vanodiscussa. Vabude nehwaro unoita kuti upenyu hwenyu husununguke ufambe zvakanaka. Ee zvino ndiri kuwa kuti kune vamwe wakabheuka neroru. Handiti ndozvipatara zvataichitaura kuti zvipatara ngazviite mushonga. Imi motokari vanachamisa vakaipa. Unongo kuwara uru wezano t-shirt unayo musumu unayo mu pamviri. Unokuwara unotoda chipatara. Kana chamisa achiuya achidai wabereki. Ngatibatane tisunungure nyika yedu. Kubva kuvakomana vanorapwa kumareshi yavo. Vakomana vema gold mafia yavo. Ivo vakagwara vanoenda kunana Singapore kunorapiwa. Vakadzi vavo vanoenda kunoputiswa black head. Ku Singapore kune ku China. Varume vakuru kufambira unokegwa nyasi ku China. Imi ndo vamunovhotera iwa muchinzi hei musangano wakatanga kumasero. Musangano wakatanga kumasero muchipiwa machangs. Nai Philip ungatenga vanhu nemidhudhudhu yakaindira mahara. Devanga vabatana vakomana vakapa mudhudhudhu vachitenderera pamba pako vachimba yeye. Wajiwa, Philip, wajiwa. Philip, wajiwa, Philip, wajiwa.